It's another beautiful Friday. Hello, Salibonani, Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. Destiny Blitz is a program brought to you by Destiny TV, and this program is aimed at giving you just the highlights of all the shows that we would have done during the week. And having said that, let's hop straight into the highlights for this week. Akabva chikopa nemwe shop. Achinopinda mushop ndo pakanzi iwe uri kutadzisa mukadzi watakudhogara imba yake. Kukaita hondo isingaiti. Saka fone yake nobva yarira. Iye nobva ati haro. Chii chaitika zvikanzi Sorry zvenyu. Mavis abai. Ndasiya akatirapata. Vakangomubaya vakangomusiya paside peroad asina kana kuvharwa kana kuita sei. Saka mevhiwa munhu anga angoti imwewo doro. Ndopakanorera pane rimwe danda rebango. Achibva adonha. Ndobva ati kufa. Ndobva apwanyira fone yake pasi. Ini ndinozviona kuti ndine maoko angu akakwana. Kumeso kwangu kwakanaka kwokutiwo handingachaye munhu anoti ndokudai kana kuti ndokwanisa kushanda njere zokuti ndogona kuchinja chenji. Handina hangu kupedza chikoro ndakagumira form 2 ndokwanisa kuzviita zvose izvo asi hakukwanisi kuinda uchisiya mwana. Even hama dzangu chaidzo dzakatoti ndanosiya mwana chirema icho chokuhama vemurume. Kushina kwatengeto na mombe ya muda ngezi kote tiyandini kuda njidi mombe yenyi mombe ya moja bere maletsa angwe ninda mdzibira ngere kuti mukadzi akawiswa kutumba asina munhu baja kudani ona uchipuwa mhozvo yekunzi wapa mukadzi mimba kuratidza kuti hawanga usingatodzivirira kuti pakusangana naye kwacho. Just a general question though. Would you kill chinyatsoziva kuti uyu munhu akudanana nemurume weshamwari yangu ungaenda kunomuuraya here? In our first story, tanga tiri kuchegutu kwakaitika a very strange as well as very bizarre story. Pane kutumwa kwaakaitwa ndo manzwira andiri kuita ine chibuda mhosve. Musikana uyu Achitumwa na handisi kuziva. Handisi kuziva zvekuti kamanga ikoko ndiko ndokwaangatozotaura handimboziva inini ndo mabudiro aya akaita kunzi hanzi vava nokuti chavakadenhana chachona ukutadza kuzvinzwisisa kuti chii. In our first story, munyaya inoshamisa, a lady goes to kill another lady. Ndakafonerwa nemunin'ina wangu anogara kuHarare. Akaita kusairi audio paWhatsApp. Akanditi siya Mevha abayiwa. Mati chii zvikanzi ndati kwaita hondo isingaiti Mevha abayiwa nebanga. Ndikati saka paabayiwa nebanga mwana wangu zvawauya kuno. Iwewe asi Mevha wacho haasi kugona kufamba here kuti umutakure ubate ruoko dai wanga wauya naye. Zvikanzi haasi kugona kufamba ndasiya akatirapata vanhu vakangoungana ipapo. Mavis abayiwa. Sandati abayiwa sei uye zvenani. Zvikanzi nemukadzi watakudzwa. Chandakakwati ndobva ndabvunza ndikati mai ake ndimi muna Mevhi. Situation ina Mevhi ari sei? Vakangonditi pakaipa mwana wame vangu. Mevhi andifunga akapararama pane kuda zvikanzi ko iye uyu hapana amboona kuti anga ainana pakazobuda mumwe murume akazotaura zvikanzi torai mukomana uyu anonzi Tapiwa. Anofanirwa achiziva umbo hwemhondi iyi nekuti ndiye aswera ane mhondi achingodundurudzana naye kuratidza kuti pane zvavanga vachipangana zvavanga vachiziva mutore yacho akutaurira ichokwadi. Apa ndopatakaona Mevhi akaradzikwa. Bhozi vari kunzi vakangomubaya vakangomusiya paside peroad asina kana kuvharwa kana kuita sei ari ega. Ndopakatanga kutitsanangurira kuti Mevhi akabayiwa nemukadzi watakudzwa. Of which tichibvunza nyaya yachona ari kutonzi munhu uyu akabaya Mevhi haasiriye munhu. Sisi wangu ino ari kupomedzerwa mhosva kunzi ainzi aidanana nemurume wemunhu. Saka uyu akabaya uyu ishamwari yemukadzi uyu. Ndichibvunza manyara chichaizvo zvikanzi aiwa vanhu vakagara vakarangana. Boss like so far panotori nemaaudios atinawo. It's funny kuti this murder was done after actually having discussed kuti tikufana kumuuraya. Last week kumashure kuzvichitariswa nyaya iyi akaenda mheno kunyaradzoko akaenda panhirapo vakasvika vakamurova vachimudzupura madreads. Saka ndichizonzwa nezuro takasvika vanhu vakawanda vachingotaura kuti tine maaudios atinawo mufoni medu tine maaudio atikatonzwa vanhu vachigara sedare kuti vanoda kumuuraya. Ende murero vaida kumuita zvinhu zvagara vangu vakaplana bosi vaitoti toda kumusungirira pamuti tomurova ari pamuti ipapo
toda kumutamba yekumakorokosa timuuraye. Vakadzi vairangana izveni. Vakadzi. I mean, why would you go to an extent yekusvika pakuuraya munhu just because shamwari yako haisi kugara zvakanaka mumba make? And if that friend was really concerned, I mean, one could just ask, couldn't she just find other ways of solving this issue, as the mother says? Ndosaka matara aripo, sabhuku aripo, machairman aripo. Kana mombe ikadya mudanga remunhu, mumunda memunhu, autori demo uchingosvikotema usina kuendesa mombe kumuridzi wayo kuti uvaudze kuti mombe yenyu yadya mudanga mangu. Ko kana paine mwana zvanga akatadza, vakadiko kuuya naye pano kwandiri inini mubereki, wondoudza kuti mwana wenyu atadza nemhosva yakati yakati. Then kana mhosva yacho iyoyo ndaona kuti aiwa handigoni kuitsanangura, ko yaingoenda kazvayo kakunana sabhuku yotongwa nemunhu wese woweruziwa kuti vanhu vadi vagare zvakanaka. Pane kuuraya kunge mombe. What's said about the story is this lady pa akashayika ouurairwa need these people that had conspired and eventually managed to kill her. Akasiya vana 5. And the mother was very emotional as she was expressing kuti she is now of age and azviite kuti vasare vachichengeta kamwana kadiki diki among other grandchildren vakasirwa nemwana wavo. Ava vasikana vari mudzimba dzavo hatingazivi matambiro avanozozviita varume kuti angabvumawo kuti enda unotora mwana uchengete, pamwe anenge achingonzi ngaachengetwe nambuya sezvo vachiri vapenyu. Saka mandiudzawo pazera irori ndinomuchengetawo nezera randiri rineri, kuwachira, kubikira, kugezesa pazera randiri rino. Imi mama topiwa mefi kuti andichengete. Another story yakabuda panyaya iyi ndeyekuti munhu akanotengesera musikana akazouraya banga. Initially akanga aramba kumapurisa kuti ndiye akatengesa banga, but however chaanga asingazivi ndechekuti mapurisa pakazotora statement manheru vakanga vadongorera katoona kuti mune mapanga, but then the next morning makamuka musina kana banga 1 akatanga kuti ina atengese mapanga, was selling them 2 weeks ago, which brings us to a conclusion of saying kuti these people to some extent they actually conspired vakawanda kuti vauraye musikana uyu. So we had the gist of the story, and ndiye anga ane zvinhu zvakawanda zvainyatsoziva zvanga singazivikanwi nemhuri iyi, zvekuti akatiudza achitaura achiti saenda kutsirwa nevanhu vakandirova sindakwara chimusana. Imbori nyaya yei yauri kuroverwa zvikakwara musana? Ati nyaya yemukomana anonzi Takudzwa. Ndikati koye Takudzwa munhu ane mukadzi here? Ndinoziva munhu ane mukadzi wake. Ndikati kokuzvitirei? Akati zvinhu zvinongoita sei? Zvinongowanikwawo mukudhakwa. Ndikati dai wambosiyana nazvo kuti zvinoavhoidha upenyu hwako. Akati andipapa ndanzwisisa. Saka ndakutombobva kupi? Kounokwana mama ndimbonogara kwasisi. Akutengesa banga akaramba kuti handina kutengesera mevhi banga. Nodai kuti pakadonha mevhi zvaona watoona kuti mevhi kudonha kwaita mevhi apa sisina kumuka. Vemashopu akavatanga kuvhara mashopu avo, vatanga kutodhisapiya pamashopu. Vadaro saka nguva dzakafonwa mapurisa, mevhi atakurwa. Mapurisa abva ati munhu akunzi banga akarowana kupi? Vanzi abuda naro mushopu umu. Mapurisa akafamba akaenda pashopu iyi vakanovheneka mushopu nekuti kwanga tidokei. Maoko apa mapurisa akatomaona arimo kuratidza kuti anototengeswa mupi imomo. Saka vadaro mangwana vakuzotanga kufambira nyaya idzi vakazona mabanga emusisina. Muridzi weshopu iyi asisipo. Saka muridzi weshopu anenge aziva kuti mapurisa atovheneka umu akaona mabanga arimo mushopu make. Saka mangwana anga akuzoti inini handitozivi zvekutengesa mabanga. Akubvunzwa nevamwewo vaimubvunza nditengese mabanga mushopu mangu. Kwazouyawo vakauya vakubvunza ndipakati inini 2 weeks ago ndatengesa mabanga. For you to get the full story, you can check on the links below or go to our channel and see the rest of the story. Takangokura tichiudzwa kunzi mwana ndimai, asika kuva mai kwacho ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa, asi irori rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Just like Stella has just said, being a mother ibasa riombe, asi kana mai vachirarama nemwana ane hurema ibasa rakanyanyisa. In today's story on Twice a Mother, tanga tiri kuEpworth uko kwatanga tashanyira maitino vanorarama natino
uyu ane urema, and she had a very sad and painful story to share with us. Saka ndakazoona kuti mwana ane urema hwekuti hakwanisi kutaura, hakwanisi kunzwa, hakwanisi kufamba, anongomuka wachingogara obva arara, hakwanisi kudya ega. Ndo zvirwere zviri pamwana zvakanyanya. Saka machiremba mukunge achirapwawo achienda kuchipatara akazotiwo havakwanisi kana kumugadzira kana cleft palate yacho, havakwanisi kumugadzira kana buri remwoyo, nokuti vakati kangomunyaradza chete mutheatre haamuki, haadyi sadza, haadyi raisi, haadyi zvimwe zvinhu, hakwanisi kuzvimedza, anodya porridge. Okay, panyaya yamaitino panobuda nyaya dzakawanda dzatinoda kuti tidiscuse pano paDestiny TV. First of all, nyaya yemurume wavo. Baba vake havana kuzvigamuchira. Pavakangonzwa kuti mwana dambudziko riri pari harigadzirisiki, havakwanisizve kumita maoperation, because ivo vakanga vane tarisiro yekuti kana vachida mari ndovapa vanhu vachona vaoperate mwana palate. Palate ndiyo yavainyanya kuti agadzirwa. Saka ndakazvauza kuti zvanzi hazvikwanisiki kuti mwana aitwe operation, munotongorora naye kusvika akadaro. Havada kuda kubuda pachena kuti zvinhu zvavasina kugamuchira. So vakangoti ndakuenda kuSouth kunotsvaka uche mwana. Ndobva vagara ko 2 years 6 months. Vari ikoko kwachona kuti vachatumira mari, havasingachatumiri. Vakatongonoitawo dzimwe dzavakaita dzokutongodanana nemukadzi wemunhu. Vatora nemukadzi wemunhu ndiwo muraini matinogara kumusha. Ndakazongoonawo murume wake akuuya, abva auya nebanga pamba, nemapanga pamba pandaigara, nokuti ndinoti vane musha wangu kumusha. Patinoshanyira mafamilies ane vana vane urema. In other families, the fathers vanogara and they help and support the family. But however, it's also disappointing to find out that in other families, vana baba havanyatsotambira zvakanaka nyaya iyi. Some of them leave the family. Likewise, in situation yamaitino, murume wavo paakanzwa kuti mwana haana any promise of getting better, the men decided to flee, all in the pretext of saying kuti ari kuenda kunotsvaga wheelchair yemwana, but haana kuzodzoka. As if that was not enough, some time passed, maitino he had a visitor wavanga vasina kumbotaurisira. Abva ati ndakatosvika pano madeko ndida kupisira imba, ndoda kukuurayai nokuti murume wenyu akatora mukadzi wangu. Ndikati handimbovazivi pano kubva zvavakaenda kuSouth havana kuuya. Ndakachema ndiri ipapo. Muuya mva azoti mufonere murume wenyu mumuzo ndanga ndiri pano. Ndobva ndaitwa nemapanga marefu chaiwo. Akati basa rangu ndo basa randinoita kugona kuuraya vanhu. Ndaida kukuurayai. Kana muchida upenyu chibvai pano. I mean, you can just imagine how traumatizing it could have been for Maitino. Kuti 1 minute wasiwa nemurume, then the next minute pane munhu akutoya achinoka padhora kone mapanga achida kutokuuraya achikudza kuti murume wako akadanana nemukadzi wangu. But this is what she had to say to the guy. Kana uida kundiuraya unotanga watora chirema chiri mubambo, akasingatozvizivi kuti ndine mwana ane disability. Ndio paakati aiwa mainini anotonditi mainini murume wachona akatorerwa mukadzi. Aiwa mainini chiregai kudaro. Ikati tanga wauraya mwana ndizive kuti mwana wangu afa, wozouraya ini. She also expressed the issue yekuti kana pamba pasina a father figure, vanhu vakawana vemucommunity sometimes vanogona kusvika pakudherera nekuti munhukadzi anorarama ari 1 uyezve ane mwana ane urema. Ane murume wakachipa pamrodi nototi saka ini nekuda kwokuti ndakabereka mwana disability hauchisiri munhu anotarisirwa. Even pamba chaipo uchigara uri munhukadzi woga, vanhu vanotongogona kunge paita rodi, ndinobirwa zvinhu zvakawanda, ndakabirwa zvinhu zvakawanda, ndokuti vanhu vanga chingobhajira kuti hapana baba vachionapo vachifamba famba, hauremekedzi une vanhu. Even vamwe vana baba vanenge vari mumondi vangaitoti mai vari papa vana murume detanga tavasvikira. Matambudziko andinato vana waka akati wandei nokuti chekutanga ndisati ndawana tinoonga ndakandiri munhu aitopfuya mabhureyili andiri kumusha chitowirirana zvakanaka nemurume wangu, asi iko zvinezvi hatina nyaya dzatinotauriana kusara kwokuti mwana fizi yakudiwa kuchikoro kwangoti kwangopinza tinonga pakati vanototi hatina mari, saka hatichawirirani. Uyezve zvinhu zvandaiva nazvo kumusha ndakatengesa,
ndakasvika pakutengesa nemapoto angu ndichiti nditsvake mukaka womwana paakanga achimwa mukaka. Saka imwe nyaya futi yakaita kuti murume achingoti akaenda anoti kwai ndoda zvinhu zvangu zvamakatengesa ari kusouth paasingatumiri mari. Saka zvinhu zvakanikonzesa kuti imba yachona kuti ndichaziva kuti ichaenda mberi here kana kuti yakafa uchaziva. Ini ndinozviona kuti ndine maoko angu akakwana. Kumeso kwangu kwakanaka kwokutiwo handingachaye munhu anoti ndokudai kana kuti ndokwanisa kushanda njere zokuti ndogona kuchinja chenji. Handina hangu kupedza chikoro ndakagumira form 2 ndokwanisa kuzviita zvose izvozvo, asi haukwanisi kuinda uchisiya mwana. Even hama dzangu chaidzo dzakatoti ndanosiya mwana chirema icho chokuhama vemurume. Usiku handivati ndivati ndakagara ndakagomusira kurara hope kusvika kwachena musi wa9 August 2017 up to now anogona kungotanga kuseka tinonga kana kuchema kana ndinoti ndakagara. Hama dzava hapana kana wani kana kufona chaiko hapana anouya, havafoni havauyi, hapana rubetsero rwandinowana kubva kuhama dzavo. Vanhu vanototi vakauhwa nematamzi wavo vanotofonera baba vatinonga kuti vavabatsire kwete kuti vabetsere mwana wavo. Ivo ndivo vakutobatsirwa vakatoti mukadzi uyu akatengesa zvinhu zvako saka haaiti kugara naye. Saka ndaitongoti dei ndikawana mari ndikatenga hangu zvinhu zvachina ndingadzosera. In terms of her loneliness, sometimes when she needs to go away, kuti vanotsvaga zvekuita so that she can fend for her family, it got to a point yekuti vakasiya mwana ari ega, and this is what happened. Sira ndiri mumba. Imwe nguva ndogona kungoti ndamuseta kana kwambuye kana kuti pane wandamumindisa. Dzimwe nguva ndogona kungoti aenda kuchikoro asi ine ndamusira ndamukira mumba. Ndakambotiwana rimwe zuva adya zvinhu yake ndamusiya ndakamukira mumba. Ndinenge ndisingakwanisi kufamba naye nokuti ndava nedambudziko rechifuva rekumubereka. Saka ndinotosiya ndamukira mumba ndozodzoka. Before we move on to the next story, we would just want to thank you so much for the support that you've been giving us over everything that we've been doing here on Destiny TV. Please continue to support us and share and like our content, because this is helping us so that our channel continues to grow more and more and more. Anyways, in other stories, munyaya dzematare, this week tanga tiri kudarira chifungezi uku kwaitongwa nyaya which I would rather say mujolo gone wrong. Ukaona uchipuwa mhosva yekunzi wapa mukadzi mimba kuratidza kuti hawanga usingatodzivirira kuti pakusangana naye kwacho. In this story, what actually happened kuti musikana uyu azodzosera kumba kwavo? Kana nguva yake yakwana ingoti chigogode kundoumari. Saka ndaona August haana kundikumbira mari ndokandanyarara. Saka kutanga paSeptember vachiti ndichikunzwa mudumbu. Ndakati mwedzi uno hamuna kugeza. Vakati apinda muna September. Ndikati teteta mwedzi wechitu hamusati mageza. Chii chiri kuitika? Makambogara here naMeki? Zvikanzi hongu takagara tese. Kubva musi wa1 kusvika musi wa23 wavakatanga kurutsa zvokuti kuvapa mvura vari kurutsa, kundovapa chikafu chipi vari kurutsa. Ndikati tete imimi hamusingabvira zvakanaka. Ndafonera mukwasha ndobva atuma munhu akati torai munhu munoisa kudi kumuridzi wake. What are your thoughts? Do you think the family were right mukudzosera musikana wayo kumba kwavo just because she wasn't pregnant? What are your thoughts? Let us know in the comment section. Idzo dzimba dzachona makadzitarisa dzichivakwa mumasomo medu, munofanirwa kuve neassurance yekuona kuti hano apa taperekedzera imba iri kuvakwa. Handiti ndizvo? Havasiyiwo vasina kuripiswa mhosva yavo yekutombotora mwana wemunhu womuita mukadzi nyangwe dai akanga asina kuenda kumba kwavo. Culturally speaking, do you think it was okay for Tezvara kuti vamendle muma issues at this couple vachitaura zvemaperiods emurora wavo? Let us know what you think in the comment section.
Nini chakandibata pakusvika kukaita mwana mumusha akasvika achirara sanhasi mangwana achienda kumwedzi. Mukomana wakaitaura kuti chokwadi aenda kumwedzi. Saka imimi kuenda kwomuroora kumwedzi kwamakutitaurira kwakamira sei? Imimi vatezvara muzive zvekuenda kumwedzi kwemuroora. Mwenda mberi siyai matari. And that's all we had for you today on Destiny Blitz here at Destiny TV. Thank you so much, family, for joining me, Tasha, on today's program. And remember, you can catch me here again, same time, same place, next week. And don't forget to subscribe, share, and like our content, because this is going to help our channel grow. Thank you so much and take care.